Prophet mari vanayo chaiyo yatakatoona isusu ndofunga mukuona kana venue yatiri kuitira aiwa mune makadonha zvekuenda pamusoro pewakadonha maiziva animoona aiwa inini yakupera ndoda yazonzwisisa panapa vai mukuti mapera imimi ndarambone mukadzi ndainichengeta saasina na senti aiwa prophet vanhu theory inenge iri mastreets yachanamba tichingotaura all the time ndeyekuti pesi racho harichakipipa muzani muzimbabwe makutange masina dzimwe mbinga ana boss tumelo vari but kuna chivhayo kuna scott kaizvo ndo true chete watiri kuziva but zvonakidza mbinga dzakawanda pachimbobudikira mumwe mbinga yadeyo passion mfaka passion handine noise mudara ndikachida kuti manyemaukula down handine noise mudara because content chachayo but wangu unopedzera kupenga wamboona uliteni iro mudara tikuti content yembinga prophet ndinazoziva ndakavona rikwaola baba nanzura tsitsi madamu wake unoza but ine zvanenge anyarara anenge anzakabikirwa duro something uliteni utakaita kuchivha abikirwa duro nziri yabhi yakaramba hanzari yabhi yakatoyeta mutadza aiwa prophet wasura kudzoka patuda nyaya yedu taura ichafyamuruda patiri kutaura ndepekuti content yembinga ndecontent yekusplasha mari ndo content yamaiita mostly of course mavhidhiyo enyu ainakidza even nyangoti siri kutaura zvemari chichi pamosvika mumati ndini hangu namuka ndiri palambo yangu mamafura yazai madai mamati levels aripi mamati levels uya levels baba kana ungopa mageto yuti mari haatazisuwa mupenyu panochikurawo amukurezvandakapanaro kudhara rokunye aiwa matakadya kare ka anonyaradza mwana futi but apart kuti ndapera ndakurawo pamataura nyaya yematakadya kare mupane mupano mufana kumbopromotawo mubva kana muchida kuzopera mupera zvenyu anonzi aisi akarova lirikiro rotanzi matakadya kare anodyiwa futi ndopi mfana apano panonzi aisi so akaipa no, I'm just umbori pa social media